Maonero angu nemafungiro angu guys, kana vanhu vanetsana mumba zviya vabereki, murume nemukadzi manetsana zvekusvika pakudhivhosa, kurambana, zviri nani iwe mukadzi uinde nevana vako pane kuti usiye vana kumba kwemurume. Vana ivavo havachengetwi zvakanaka. Imi varume, ndoona sokuti varume mukabvumidza vakadzi, waramba mukadzi wake yeye, mubvumidzi aende nevana andozvichengetera vana. Kana uchindoona vanhu unondovaonera ikoko pane kuti usiye vana uchirambe nevana, vana vagochengetwa neumwe mukadzi asiri muridzi wevana. Vana ivavo havakuri zvakanaka, havachengetwi mune zvakanaka. Vana vari kupinda busy nemhosva isiri yavo, vari kupiwa mhosva isiri yavo. Ndisati ndapinda munyaya yangu, ndoti kwaziwai mese kwamuri. Nyaya yangu yakamira yakadaiwo. Pane mwana musikana ane makore 7 wekwaMurewo akapisiwa nastep mother. Mapikicha achona ndo amuri kuonawo guys. Mwana kupisiwa, apisiwa makumbo kusvika pakuzoita green, havana kuinda kundomurapisa mwana kusvika aita, unoziva ronda riya rinoita green so kana rikashaiwa treatment kuita green. Ndopandiri kuti zviri nani kana manetsana mumba, mukadzi ngaende nevana vake andochengeta vana pane kusiira vana kuti vagochengetwa nastep mother. Step mother hapana pachaita rudo rwokuchengeta mwana asiri wake. Vashoma vanozviita izvozvo guys. Hino chionaiwo, ndionereiwo mapikicha amuri kuonawo. Opisa mwana, hachandoindi kundorapisa mwana gumbo kusvika pakuita green rond. Guys, hazvina kunaka izvi guys, hazvifadzi. Ende Murehwa, ndongoti hangu Mwari ngavapindire kune Murehwa. Murehwa yanetsa nyaya idzi. Ndokune nyaya futi yatapiwa yai. Hazvina kumira mushe. Saka zvandichaita guys, ndichakuverengerai macomments andauya nawo evanhu, maonero anga achiitawo vanhu. Hanzi zvinonetsa panyaya yekusiya vana haisi nyore, asi pamwe munhu anotarisa kumba kwaakazvarwa oona kuti hakutoiti. Pamwe pacho murume anokuti siya vana vangu. Vamwe vana ukaenda navo havagari kumba kusiri kwehama dzavo, saka zvinosiyana nezvinoitika mudzimba umu. Guys, umwe zvinobva ati hezvo utsinye hwakadai, asi vakaenda kushow munhu asina mwoyo wekubereka. Guys, hazvina kumira mushe, pakaipa. Zvikanzi noumwe zvinorwadza, abuse iabuse sure. Umwe akati Murehwa yazonyanya kuita kunge Masvingo kudaro. Umwe zvindobva ati nhai Mwari, ko chiiko? Umwe ndobva ataura kuti takura takura vana vako kana zvemba zvaramba. Vakadzi munodirei vanhu vane vana muchiziva hamuzogoni kuchengeta vana vasiri venyu? Murehwa district as a whole need deliverance. Haisure, Murehwa iri kutoda deliverance guys, because nyaya zhinji dziri kubuda dziri kubva kwaMurehwa ikoko, dzekuurayiwa kwevana kudii. Guys, onaiwo mapisirwo aitwa mwana uyu, hazvorwadza izvi guys. Umwe ndobva ati what's wrong with this Murehwa people? First it was Tapiwa, now this girl, shit man, hazvorwadza izvi guys. Umwe akati Murehwa yanyanya chii nhai, makutotibhohwa manje. Umwe ndobva ataura kuti zvakaoma shuwa, munhukadzi kushaya mwoyo wekubereka kudaro here veduwe? Umwe akataura kuti asi ndo asi ndokwakatamira varoyi vekuGokwe kani paMurehwa, because nyaya dzachona dziri kuwandisa guys, nyaya idzi. Umwe akataura kuti haa, zvakaoma, zvakaoma chokwadi, anenge atadzei mwana mudiki kudai, anozivei zvake? Vakadzi ngatityei Mwari, tinozvishayisa kwekuenda nemabasa atinoita pasi pano. Even akatadza, she doesn't deserve all this. Ngatidzidzei kuti kana zvemba zvaramba. Takura vana vako pauri ndipo pa, pane vana vako. Ringadzike here usina mwana wako pauri usingazive adyei apfekei arara pai izvi zvinorwadza izvi ndapindwa chando shuwa sadza ringadzika guys wotosiya vana vako kuti handakusiyai Chionai mwana vana vakupiswa nemastep mother. Guys hazvina kumira mushe. Ndopandati inangu maonero angu ndekuti kana manetsana imba yaramba kumira zvaizvo. Zviri nani uinde nevana vako undozvichengetera vana vako because mugoni wepwere ndousinayo. Kana iwe wakazvara mwana wako ndounoziva kurwadza kuzvara kwawakaita mwana wako ndounoziva marwadziro azvinoita saka haukazopisi mwana wako. Thank you guys ndochandangouya nacho.